Ndakaenda kunogara kuKanada ndichienda mutsvaka basa ndichishanda already. Saka nyaripo ndeuti ndakatanga kugara nemurume wangu ndichiri kuenda kubasa ndisati ndazivisa vabereki kumba. Ndakatizira. Then pakazopera basa rangu randishanda. Ndobva ndabvunza munhu wandidana naye kuti toita sei because ndagara ndakugara naye. Toita sei ndoudze here vabereki kuti ndogara newe kana kuti ndongoenda zvangu. Uri comfortable kugara neni here? Akati handi comfortable kugara newe toite mukadzi wangu. Ndobva ndagara. Saka ndakabva ndatanga kugara. Tati gare ndakazotanga kungoona moods nema-actions. Kusadya pamba, kusageza pamba, kurara zvekungoya maybe kwakutochena maybe. Pamwe pachona akasingatowi ndinorara kumba. Ndokubva ndazoti umwe musi wanonokeza kuuya kumba ndichifona-fona yake asikudaira foni. Akandisvika nditobvunogeza ndada kuuya kumba. Ndatofonera vabereki vangu kuti ndakuita sei? Ndakuuya. Zvikanzi uya kana zvisiri kuita kwawabvirira kuchingotaura kuti chichi kana zvisiri kuita chi uya. Saka paakasvika ini ndakabva ndangoti arige ndimbomira ndimbonzwa munhu kuti ari kubva kupi. Ndobva ndanyarara. Ndanyarara kudaro saka mama ndovakaramba vachifona pafoni. Ko wakwira bhazi here chichi ndobva ndaramba ndobva ndazoti aiwa dzokerei kumba handina kukwira chi bhazi pane zvikuitika. Ndobva usaramba uchipopera zvakanzi musha hwayo kuti inidi ndokutengera airtime. Haubatike pafoni. Munhu wacho unotaura kuti haasi kudya haasi kugeza pamba. Saka mukugara sei? Musha hwayo muri kuvake chii? Ndakati zvinonetsa nezvokuti ini handisi kuziva kuti problem yachona ndeipai. Padaro ndobva ndakata foni. Ndobva ashedza atete vakewo. Ndobva ndabvunza kuti problem nei zvakazvone. Wakatanga kuwira nemunext door wedu urini? Wakatanga rini kuwira nemunext door? Ndakati sezvo togara tingori tu panapa ndowechikadzi. Ndomunhu wandototaura naye. Zvikanzi ausuzwa zvakufamba taura kumashops. Ndakati handisumboziva kuti chii chakufamba taura. Kutofamba taura kuti kudii? Zvikanzi pane zvinotaurwa nezvisingatauriki. Ndezvei? Nakutaura. Ndobva tagadziriswa pai. Ndobva atobuda vabuda tete vaye vatoenda vataura kuti taura option. Vachitonga taura option kuti ndeye mukuda chi vachibvunza. Mukuda chi option yako ndeye zvikanzi handina option. Vakangobuda pasina option tete vaye. Vachibuda uya achibuda chendo basa. Tete vaye vachibuda vachienda kumba kwavo. Ndibva ndati kana ndikagara madagara panapa munhu ataura kuti hana option nini. Iye asi kudya pano nogeza pano. Ndichaita sei panapa rege ndigeze ndiende. Ndobva ndarongedza zvinhu zvangu. Ndatobuda ndichimira bhazi raDavid. Ndobva andigaririra. Musoro yambo. Sorry zvinhu. Munotaura makaita zvakaita. Sorry. Ndobva ndigarira zvikanzi ko washinga kuenda ingwa ndataura wani kwaipe ndakati wataura kuti hamuna option saka handikwanisi kugara nemunhu asina option iyi. Zvazvone aiwa ngadzokera pandadzokera kumba. Atondidzosa ngadzokera. Tati gare. Ndobva next door wangu. Ndobva atenga tingati mubhedha. Ndabva kunotora muri kumanheru. Ndotobate Zambia. Alright. Bate Zambia. Seregedzi. Alright. Ndobata. Ndabva kunotora muriwo kumanheru. Saka mukadzi wandimbati zvani mai guru ndatenga bhesi rangu yemune bhesi rangu. Ndakamboiginwa bhosi ini handakaratidza kuti ndemukadzi. Ndobva ndamboiginwa. Agara adzokorodza futi. Amusina kuona bhesi rangu here ndatenga ignore. Kechi3 ndakazoti mire ndione. Ndobva ndabuda. Pandingopinda ndichiona ndobva murume wangu asvika. Achisvika ini nhana yakatorova ndakati mai wena sindaoni kwandiri muno ndakanganisa. Ndobva ndabuda. Pandakangobuda then uya anga changosvika ndobva apinda mubhabhasi yazvasiya ndobva abuda bvadzo anozodzoka anorara pamba akakumanheru anorara pamba engeti sandi. Ndatobva sandi ndatogeza ndati arege ndipfuure nebasa kwake padhuze nepamba. Ndasvika pabasa pake
ngamutsvaga kuseni kwaona kuyanorara kumba wani zvikazvoni saka anda hapana ndakataiwa kuti hapana vanorara kumba nekuti wakanona chibuda mumba next door wedu here zvikazvoni saka ufunzo zvikundinakidza usi kurwadziwa nekuti zvakufamba achitaura usi kuzviziva handiti ndakati handisi kuziva kuti chini zvikanzi ndonobvunza tete kuti chichikufamba chitaurika vandati alright ndaenda nochechi handozoenda kuchechi vandatanga ndaenda kunoona tete ndakati taite ndazi ndiwe kunoko mumongo anorara kumba akandoona chibuda mumba chichichi zvikazvoni ari kuti iye akanzwa kuti une munhu uri kudana naye kumabhazi akati munhu uri kudana naye kumabhazi upi zvikanzi handisi kuziva ndakati handina munhu ari kudana naye kumabhazi kwaakadaro ndiani zvikanzi anonzi ana ndiye akadaro next door wacho ndakati ndakuendonomubvunza because ine hana munhu ari kudana naye kumabhazi ndiani ari kudana naye kumabhazi ofichi iye naana wacho vese vanoshanda kumabhazi hatimunzwisisa saka ndozvandakati kuwe kana chiti ndine munhu akudana naye kumabhazi vanenge vari vese kumabhazi makondakta madhiraivha vese vanenge vari kumabhazi saka inini munhu ari kudana wachina ndiani uyezve nguvai zvikanzi handisi kuziva ndopandikaenda kuchechi vandasvika chechi akuna ndadzokera kumba ndasvika ndabvunza anoenda mubvunza ndobva takundonomubvunza iye ndobva indonobvunzwa ainonobvunzwa kudaro ndokubva tindiri kuuya kumba achingosvika kumba zvikazvoni itei zvamafunga because handiri kunzwa risina basa itei chero zvamune mafunga ndobva ndatomutire zvamafunga ndiani iwewe uyu ndiye akataura kuti ndi munhu unodana kumabhazi handiti munenge muri mese kumabhazi ngaataurika zvikanzi itei zvamafunga hapana chakabuda ipapo ndobva tambogara ndakuya unorara futi kumba that day Nambwe, tinamboita imimi chinangwa chenyu chamamhangarira dara ndimachinzwisisa. Saka isusu zvatinoda kutaura nyaya yangu adhuri kupedzera nguva nomukadzi wako hausikurara kumba uita zvaunoda iwewe saka kurova kuti rudo chaizvo hapana kupedzera nguva pamusoro changu inini ndisingazivi kuti ndiri kumupedzera nguva because inini ndechiprayer role yangu yekuti ndiri baba pamba saka handizozivi kuti ndiri kumupedzera nguva because zvinoitika ndezvekuti ini ndoshanda kumabhazi ndine mishini inoshanda mumabhazi so time dzinouya mabhazi dzakasiyana siyana saka ndiri pakumaneja kuiona kuti mabhazi ese agezwa here handiti so rekupedzisira rinouya na12 bhazi rekupedzisira handiti rogezwa ndozoenda kumba ndaenda kumba na2 ndoenda kubasa ndodzoka na3 kuti ndigare futi hazviiti saka ndotozoshamisika ndiri kunzi ndiri kupedzera nguva saka pari zvino izvi mukadzi wako uri nyaya yanga achida kutaura tingamboti tingatomuda achiri mwana mudiki asi mashoko yake ndeyekuti uri kuti kudini zvangu semunhu usiri kurara kumba hauye kudya chikafu chandabika saka handisisi kumba ndakatobva nemareasons saka ari kutoti iwe uri kuti kudini zvangu muchiri kundida here kana kuti hauchada nezvangu mashoko anogona kusiyana zvaine pakutaura asi nyaya ndeyekuti uri kuti kudini zvangu ya ipapo inini ndogona kutadza kupapindura nenyaya yekuti ndichigeza mabhazi mazuva esaya nditi ndakabva ndazoti mumwe musi ndiri kugeza mabhazi handina nguva yandaimboya kana 7 o'clock kana 8 o'clock kana 9 o'clock kumba nenyaya yekuti tichigeza mabhazi so zvakazoitika ndezvekuti kuma7 tichigeza mabhazi vokauya vakomana kutengesa hove vandatongoti kuna vakomana vamwe imi sarai muchiita zvamuri kuita ndatenga hove panapa rega endendese hove kumba ndokutora hove dzedze ndokuenda nadzo kumba ndokupinda mumba ndokuona mukadzi amumba taenda unotandara ndangoti apa mwaenda unochita se unotandara bandatotora foni yangu bandatotanga kutamba nefoni so ndakaita dzinenge 30 minutes toenda kupi ndopandakabuda panze ndakati pamwari kugeza ndokuenda kubhadhi ndakaona mune mvura netawero nedombo zvinoratidza kuti munhu ada kuita se ada kugeza ndobva ndadzoka mumba ndakati saka vari padhuze ndobva ndagara ndakutotamba game henchiti munhu ari kuuya because ndaida kuti hove dzitumburu ndizoenda nadzo firiji ndagara paipai ndakagara kwenguva
about in hour ndakagara nchingoti munhu anouya ndabva imomo vandazongoti rega ndichicheka pamwe vadzoka vaakuita se vaakugeza ndokunopinda memudhoko namunhu. Saka pfungwa dzakangondibata ndakangoti rega ndichingotarisa mamwe mabhathi because pane bhathi ratisingashandisi kwesa 2 matoilet ngatinoshandisa. So ndokupinda mutoilet kutanga ndokubuda ndokuna munhu. Rechi2 ndomamune bucket nesipo. Rechi3 ndoma akanga ari akawaridza Zambia asina kupfeka ari pafoni. Ndibva ndati kuiwe ndepi kwauri kuita ndobva avhunduka paipa chirudziko chekuti unouya munomu zvanzi ndangopinda mai manje ndichangopinda ndati iwe unoti wapinda mai manje ndandiri mumba munguva dzese iwe oti wapinda mai manje wabva kupi oraiti zvanzi ndichangobva mumba iwe mbomira kudaro iwe ndobva ndatobva meme ndati asi medzo yakaita seiko medzo ndobva ndatobuda ndobva ndanotora hwedzi ndatoona kuti hadzichambogadziririke hwedzi ndobva ndatonodzokera nadzo kwandandadzitenga kwedu vandatosvika ndakati ndichidzorera kumana waye ndozvaitika. Saka ndakabva ndatongoti imedzo inowanzouya pandeichiti ndiri kuita mari vandatanga kukondinya kugeza mabhazi vandazoona papinda ko zvikanzi iwe mukadzi wako kuno kari kunzi adona chirudzii zvikanzi adona ndokuenda kumba zvishuwa ndokuona zvishuwa munhu ari kuita sei akadona zvishuwa ndobva ndafonera mota kuti amana waimutakurisi mukadzi wangu mota bva yawebva atakuru ataenda kuchipatara vatestwa matesti ese vaona ari normal zvikanzi neshamwari yangu ndambitambisirana nguva kuya kuno kuchipatara zvikanzi aiwa zvikanzi nevamwe gulezi ndachida kutoenda kumba ndichaende because ndogona kuzoshedzwa papo ndobva wagara zvikanzi achitora ichi tsono yemararia timutesti ndokutorwa tsono yayo ndobva abayiwa ndobva avhunduka apo vanhu vaiti munhu akafenda zvikanzi kuenda muchida kutitambisira nguva munobva kudzimba dzenyu muchiuya kunoku muchida kutitambisira nguva saipapo ndobva ndakabva ndatoti simwari mbo here inenge ichitika ndobva ndabuda panze ndanogara panze. Musikana wandaitsiura madhamu wangu kuti musaende kunotamba naye ndiye akauya akati maiguru atoti ngatichidzokera henyu kumba ndabho ndokudzokera kumba inini ndakabatikana zvakanyanyisa zvekuti ndakati kumunhu anenge asina kupfeka tisapfeka chako chako Zambia rakawaridzwa matisingashandisi rakawaridzwa Zambia ari pafoni ndobva ndakudzokera kumba ndati manje kumba kwacho kunogarika sei problem after problem andatoti manje tete havasi kubatika ndaifanira kuenda kwatete ndakati nhasi ndiende kumba ndorara kubhazi makuseni ndobva ndifonera zvikanzi umboziva here kuti handiri kutorwara vandatoti aiwa izvozvo izvo nangu handizvikwanisi because kurwara kwacho kwokuti munhu anongorwara ndisiri kuzviziva chirudzii zvikanzi ndobva ndazotuma mwana wangu kuti iwe enda kunoona amai vako mwana wamukoma wangu ini enda unoona amai vako vari kuti hanzi havana chauri kwanisa kuita enda iwe unowaona ndobva aendesa chikafu vatonzi aiwa iwe wanguya hakuna chida baba wako mandatoti inini mwoyo wangu handisi kukwanisa kuita se kuenda ikoko CAG chiuya ya11 ndobva vanopinda mubhazi vachibva vaenda vachiuya kuda kwavo. Saka chatinoda kuedza kuti tingouya papoint inokukasika mukadzi wako kana kuti asisiri mukadzi wako ari kuti uchiri kuda nezvake inini ari mukadzi wangu but ndachida kuti ndizivewo kuti ichi chii chaitika ichi kuti mushonga here izvo zvonomhangana kuti uyo ndiudze kuti paipo ngosina kupfeka uri pafoni ungu uchiitei kutsvaga nganga dzinozokubatsira but iye siranga akadaro ari kuti ufuti chiko nezvake inini ndenda kunzwa kwaari because inini unoona kunotopika jeri naye kachiramba mwana ari pazambia jeri ndogona kuripika saka unoti chini munhu ari kuda kukuisa mujeri iye ndiye anodhisaida uchiri kumuda here mudzimai wako kuti right regai tione zvakaitika rini zvinhu zvamukutaura zvakaitika December kumashure zvakabva rini zvichingonetsa kumashure uku zvakamboitika kutaura izvi mwedzi wemunotiwa apa nepapa pamuda November kubva December kusvika kubva November kusvika December penge pane kusangana here kuti murume nomukadzi mukusangana mumubhedroom
zvakasununguka Eh. zvine mufaro zvichitofara hapana dambudziko papa sitomwe sokuroti dambudziko rakazongoya pawakatanga kumuona ari pafoni asina upfeka zvokuti foni haibvumirwe kana kutoti unyore meseji usina kupfeka zvazvinoita ndezvekuti kwanga ari kwacho ka kunonetsa kuti chii chakadaro chokuti rumu yaari hatiishandise toda kungotsvaga zvokuti wewe maybe tisanyanye kuti kuzviremedza dai ungori usiku taita kuroya usiku ungori usiku usiku but muroya angatambe nefoni hatingasvike papa nditi toda kungodzive tiumbe iwewe nokuti iwe ndiwo mudzi womukadzi nditi but tingamuisere pokuti anga ari pauroyi zviuroya hapana tobvisa so toti siso paboyfriend hapana kabhozi penge pasina munhu wakawana ke ini handina munhu wandakawana asi nyaya yaitika ndeyekuti kumashure kwaitaurika munhu aiva ari wekubhasi kuti ndakangonzi ndaenda kuharare ndichinohodha zvezvi munhu iye anonzi anouya kumba anobva toya nebhazi racho iro musi iwoyo asi bhazi iri hariwewe uripo zvaitika ndezvekuti kapande ndiripo ka munhu anongotya kuti hatouya chero achiuya zvake pakaranda asi haazouya kumba kwako asi kana usipo iwewe chichi but izvozvo sei usina kuzvimangana munoona zvazvinoita mukugarisana alright zvisinei nhasi unoyu ndiye azouya hausi kumusanga hausi kumuitira zvaari kuda kurara hausi kurara kumba ka nokuti pawaive kuma11 ka hawaizorara naye ndo chokwadi saka kureva kuti izvozvo ndobva zvazomusuma kuti kwenini ndangogara hazvibikirwe sadza kai ndigende nobvunza kuti uchiri kuti kudiko nezvavo tisatadzoka kwari iwewe ndiwo wabvunziwa mubvunzi iwoyo ini nyaya zvainoita ndodzosera kwari bcause iye ndiyauya nenyaya kwatezara nokuziva handikuziva bcause asina 3 months hautombowaziva futi handitowaziva kana ukasala 3 months ezvarakasati kuti 3 months hini mwawaziva ati unofanira kugara mune munhu right saka mukadzi wako uri kumuda pamukadzi apa ini handichakwanisi saka mukadzi auchada chii chingatadzira mukadzi auchada chinoratidza inini handina kuuya ndichasangana neishi because ishu yanga yakauya yazopinda nhasi ndazoionawo nhasi kunoko ishu yanga yakauya yekuti nandakamhangarirwa kunzi atezvara kuda pfuma saka ndo yatozonyoreswa nhasi aiwa ndarisaina manje patatouya masikati anaya asi une rimwe zvokurati uratiri wati mukadzi iwewe auchada inini mukadzi iwewe chinotizisa kuti mukadzi auchada chii Udah gubur nih. Kurang Cina. Saat next court, oya kumuramba. Orang bukan. Next court, sebentar. Oya kumuramba. Anu bukan cara lu kuramba. Asizvo zvazvo tatize kuti atezvaroda pfuma yavo ndopainenge yatova hoti atanga kuramba